vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Meseji iri kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakatemererwa nyora idzi ndakadzitemererwa muzvidya, zvekare ndine dzimwe idzo dzandakatemererwa kumusana kwangu. Saka nyora idzi idzo dzinondibatsira kuti ndinge ndichikontrola murume wangu, uye vhele murume wangu uyu anoti kana akanditarisa anoona shumba, ende panguva iyo yekuti iye anenge achiita bonde neni anobva anzwa zvichimunakira, kunyange zvikanzi ndinenge ndatobva mukusika bonde neumwe munhurume, zvekuti anenge achifanira kutoona kuti apa pane zvabva mukuitika, but iye manje anobva atonzwa sekunge zvinenge zvichimunakira. Saka anokontrolewa pfungwa dzake nenyora idzo dzandakatemererwa muzvidya, then idzo dzekumusana dzinoita kuti iye ange achingogara achinditya. So mukoma, chakaita kuti ndinge ndichizosvika pakutemererwa nyora idzi ndechekuti murume wangu iye ainge ari munhu uya wekuti ainge asingakwanisi kunditeerera. Ini hangu ndiri munhu wekuti ndainge ndichingoda kungoti tinge tichingoraramisana mune zvakanaka, but iye manje akabva azoda kundiitira ushurugwi hwekubatira padenga denga, because tichiri kumusha ndakamuona hangu kuti munhu wangu uyu mafariro aanoita doro kana akaita mari itori big problem. Saka takazoti tava kuno kuSouth Africa, munhu akati from the very first time achiwana mari, instead yekuti mari iyoyo ange achiuya nayo mumba then over ati nhai vadzimai, saka toronga sei nemari iyi yandiinayo. Iye murume zvaaiita ndezvekuti aibva angotanga kungodyira mari yake muhomwe. Ndini ndaizototanga kuzototambudzika kuti saka mari yerent ichabva kupi. Saka zvakabva zvazondidzidzisa kuti ndinge ndichitanga kurarama sebachura, even though ndainge ndichitogara nemurume. Ndakabva ndatanga kungwavha apa landlord pavakazoya vachicollecta marentals, isu tainge tisina mari, saka vakabva vazoti kwatiri vainge vachazodzoka musi wa5, then kana kuri kuzonzi tainge tisina mari taifanira kuti tinge tichizoita move out. Murume ndakamubvunza kuti saka what is your plan? Murume akati sezvaunongoziva kuti inini kubasa ndinongoora kamwe chete pamwedzi, ende murungu sezvo inini ndichiri mutsva pakambani hapana paangambobvuma kundikweretesa mari, saka hamenewo kuti tichaita sei mudzimai wangu. Ndakabva ndati zvakanaka. So murume akati abuda aenda kubasa, ndainge ndiine umwe murume uyo ainge akambondipfimba, ndokubva ndazoenda kumba kwavo baba evavo, ende ndakatoti Mwari wangu, because ndakati ndasvika ndakabva ndaona varipo vainge vasina kuenda kubasa. Musi wacho iwoyo vakabva vazondiudza kuti mudzimai wavo iye ainge aenda mutauni but ainge achazokasika kudzoka. Ndokubva tatanga kutaura paya, ndikabva ndavakumbira mari, ndikabva ndati ndinokumbirawo mari. Vakandibvunza kuti mari iyoyo yandainge ndichida yainge iri mari yei. Ndikabva ndavati kumba uko kana chikafu hakuna, but pari zvino ndanga ndichingokumbirawo mari yerent, vobva vandikweretesa, then kana murume wangu azotambira ndobva ndazovadzorera mari yavo. Ndikabva ndati kana kuri kunzi kana vaizondikweretesa mari ndaikumbira kuti vasazoudzawo mudzimai wavo, uye iniwo ndainge ndisingazoudzewo murume wangu, because ndaitya kuti murume aikwanisa kuzondirova. Vakabva vati saka pindai mumba ndinge ndichikupai mari. Pavakanditi pindai mumba ndinge ndichikupai mari, ndakatonzwisisa kuti vainge vachida kuti tinge tichiita sei. Ndakapinda muya ndokubva ndasika bonde navo baba ava, ende ndicho chakatova chikomba changu chekutanga. Saka ivo vainge vatogarawo vachiita izvozvi zvemujolo, ndo vakandidzidzisa kuti kana uine munhu wako waunenge uchidanana naye, it does not matter kuti munenge manakirana sei, mafadzana sei pabonde, but iwewo kana uchiri kuda kuchengetedza marriage yako haufaniri kuti unge uchizokompeya murume wako nechikomba chako. Uye vakandidzidzisa kuti hatifonerani mumujolo, tine nzvimbo dzedu dzekuti tinosangana, uye tinosangana once in a blue moon, paya pekuti
mapartners edu vanenge vasingatombotarisiri kuti ndo zvinenge zvichitoitika. Saka nababa ava taitosuwana, taikwanisa kutosuwana kana zve2 months, but tichingoziva kuti zuva iro ratinozosangana panotobaka moto. Saka semunhu ainge aravira yekunze, baba avawo naivowo ndakabva ndazotanga kuvahurira sezvo ndainge ndisati ndatanga kushanda panguva iyoyo. Ivo vainge vaine mari yavainge vachindipa pamwedzi, allowance yangu, kuitira kuti ndisazofa nenzara. Ndakabva ndaona kuti baba ava sezvo ndisingaiti bonde navo, ko kana ndikawana chimwe chikomba changu chekuti chinenge chichindipawo mari, ndakabva ndazotanga kudanana zvekare neumwe murume uyu naiyewo ainge achindipa mari. Ndikatoona kutoti ko izvi zvazvinobhadhara 1, ndakabva ndazoita zvikomba zvangu 3 including murume wangu, saka zvainge zvichindipawo mari. Then chimwe chacho ndo chakabva chazondidzidzisa kuti chii chinonzi kushanda. Chakabva chazondiudza kuti pakambani pachainge chichishanda painge pachidiwa munhukadzi webasa, ndokubva chazondichestera basa paya, ndokubva ndazotanga kushanda nacho, but chakabva chazotanga kundicontrola chichiti icho chainge chichida kuti ndinge ndichisiya murume wangu ndinge ndichizogara nacho. Ndakabva ndarangarira zvose zviya zvandainge ndakaudzwa nechikomba changu chekutanga kuti no matter what you do not leave your husband for your boyfriend, nekuti hakuna murume anoda mukadzi wekuti anenge akamubvisa pane umwe murume, because brain dzake dzinozongoramba dziri pakuti naiyewo anokwanisa kundihurira semahuriro awo aainge achiita murume wake. Saka ndakabva ndakati ndaramba kudaro, ndokubva chazondidzingisa basa, ndokubva ndazotanga kushanda somewhere else. Ndakati ndava kushanda somewhere else ndainge ndava nefreedom, like ndikabva ndazotaura nemurungu wandinoshandira, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichikumbira kuti ange achindipa mvumiro yekuti ndinge ndichigara pamba pake sestay in. Kana kuri sekumba kumurume, ndinodzokera hangu apo pandinenge ndichinzwa kuda. Ndinowanzokuita stay in apo pandinenge ndiine chikomba changu icho chandinenge ndichida kupinza mumba, chandinenge ndichida kurara nacho usiku hwose. But mazuva kwakunenge kuri dry, ndinodzokera hangu kumba each and every day mushure mekunge ndabva mukunochaisa. Saka murume akazoita sekunge ainge osuspecta apa, achingoramba achingoindiitira chibehavior chake chekuti mari yake inodyirwa muhomwe. Ndikabva ndati uyu ndiri kufanira kuti ndinge ndichimugadzirisa. Takazoti taenda kumusha paya titori tose, inini ndakabva ndazofamba zvangu iye asingatombozvizivi. Saka ndakabva ndazoenda pamba pevamwe gogo ava takangokurawo tichingovatya, because vana vavo vose vakapera kudya, because vana vavo vose vakapera kufa. Saka takangokura tichingonzwa zvichinzi hanzi ivo ndivo vainge vakapedza kudya vana vavo vose, uye pamba pavo tainge tichipatya because pakangozara makuva. Gogo ivavo ndakabva ndazovasvikira, ndikabva ndazotaura navo. Gogo vaya vakabva vazonzwisisa nyaya yangu, vakabva vanditi uri kufanira kuti kunge uchitenga reza. Saka ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotenga mareza 3, ndokubva ndazodzoka ndikabva ndazovapa. Vakabva vati ivo vainge vachazoda mari inokwana iyo kuita $100. Ndakabva ndazobira murume mari, ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonovapa gogo vaya, but ndakavapa mari iyoyo ari marands. Then gogo vaya vakabva vazoti vainge vachazondidana mushure mekunge vagadzira mishonga yavo. Saka ndakangovasiyira zvinhu zviya, then ndokubva vazondidana vakazoti ndinge ndichizoya kumba kwavo. Ndakabva ndazoenda kumba kwavo gogo vaya, vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichikurura nhumbi dzangu. Ndakati ndakurura nhumbi dzangu, vakatanga vandiradzika nedumbu, ndokubva vazotanga kundicheka nyora kumusana kwangu. Vakabva vazoti ndinge ndichizorara nemusana, ndokubva vazotanga kundicheka nyora muzvidya. Ende mukomanashi marwadziro adzainge dzichiita, ndaita kunzwa chinhu changu chichiita kudavirira nepain, because vakacheka nyora idzi padhuzesa nepaprivate part pangu, ndo pavakacheka nyora dzacho idzodzo zvekuti kana ukasanyanya kutarisisa hautombodzioni nyora idzodzo. Saka mukoma ndo zvandakaitawo, ende ndichiita zvinhu izvi ndainge ndichiitira kuti ndikwanise kukontrola murume wangu, because ainge ava kutoda kutotanga kutoita mombe yemashanga. Ini kana ndiri seni zvangu ndinokwanisa hangu kuita chihure changu chakangwara, because
even though ndava nenguva ndichingohurira murume wangu, but one mistake that I will never do, mistake yandakaita pakutanga nemurume uyo wandakatanga kuhura naye, ndakarara naye yeke, but from there on ndakabva ndazozvidzidzisa kuti munhu wandinongopa yeke murume wangu akandiroora, vamwe vose vekunze uko fuck off, handina munhu wandinorara naye tisingashandisirane dziviriro, ende ndinotomeka sure aumbofi wakandiitira chitsotsi. Saka zvinhu izvozvo zvandichengeta muchihure ichi chandinoita kubva zvandakatanga kuhurira murume wangu. Handina kana kumbogara ndakaita chirwere chepabonde, naiyewo haana kana kumbogara akaita chirwere chepabonde. Saka the other thing chakaita kuti ndinge ndichizokasika kudyisa murume inhau yekuti ndakaona kuti murume wangu ainge ava nemeso. Ndaiti kana takagara zviya ndaibva ndamutarira ndichiita sekunge ndisina kumutarisa, ndaibva ndaona kuti maziso ake aizomhanya-mhanya, kana kuri kunzi vakadzi vepamba patainge tichigara vainge vari panze vachiwacha. Ndaibva ndatoona kutoti murume wangu anenge ava kuda kubatwa nekashavi kekuchiva vakadzi vevanhu. Ndokubva ndazogadzira murume wangu. Aiwa, ini murume wangu ndinozvikontrolera murume wangu, iye anoita zvandinenge ndichinzwa kuti anofanira kuti ange achindiitira pacho ipapo paanenge achifanira kuti ange achizviita. Ndiyo confession yangu iyi, mukoma Nashi. Ichibva kuna vanzvadzi vedu, zvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera awa ndo vanonzi Mashura Makuna chaiwo. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 44 years ekuberekwa, uye mwana wangu mukomana uyo anova ari firstborn yangu iyo ine makore 20 years ekuberekwa. Mukoma, ndainge ndisingambofungidziri kuti izvi ndo zvandainge ndichazoita nemwana wangu, but zvakatoitika. But chiri kundivhundutsa ndechekuti inini handisi kana kumboregreta zvachose. Naiyewo mukutaura naye, iye anototi haasi kana kumboregreta zvachose, ende ari kutoda kutoti tirambe tichikontinya. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti inini nemurume wangu takasorambana kudhara, baba vemwana wangu. Saka ndakabva ndangozviudza kuti handichadi zvekare kupinda mumarriage, then handina hangu kuzokwanisa kuzozvara zvekare, because even though ndakazongoramba ndichingoita zvemaboyfriends, but mamwe maboyfriends aitondikumbira achitondinyengerera achitoti ndinotokumbirawo kuti unge uchindiitirawo mwana, but inini ndaitozamawo but zvichitoramba. Saka chakatanga kuitika ndechekuti pane pamwe so patakaita party, this was when we were still back home. At that time mwana wangu ainge ava muform 4 ipapo patakaita party imwe Christmas. Then takati tanwa doro, mukoma ndakazoshamisika kuti ndainge ndakagara pamakumbo ake. Zvinhu zvokuti zvakandivhundutsa, ende kubva musi iwoyo ndaiti kana ndakatarira mwana wangu ndaibva ndaona kuti mwana wangu ainge ari very attractive, kuita handsome like baba vake, too much handsome. Ende tainge tongoita time yekuti taiti tikatarisana, so tobva tangoramba takatarisana, zvimwe zvazvotanga kutofila. Ini ndaibva ndatonzwa kusikarudzi kwangu kwava kutotanga kutonyorova. Then ndakazoti ndauya kuno, then mwana akabva azoti kwandiri, mama ndiri kukumbirawo kuti ndinge ndichiuya ikoko. Saka ndainge ndichiti ndikuda kutanga ndakutsvakira basa. Iye akazoti mama please itai kuti ndinge ndichiuyawo ikoko because zimu yava kundirwadza. Ndo pandakabva ndazoti uya hako, but ndainge ndisati ndakwanisa kumuwanira basa. Ndokubva azongosvikawo tikatanga kugara tose. Iye ainge orara pasi, inini ndichirara pambedha. But mukoma, movement dzatainge tongoita ipapo, tainge tongoita dzimwe movement dzekuti tega taitoona kutoti kumagumo kwazvo tainge tichazosvika pakunorara tose
saka takazoti totanga kugara tose ndaingoavoida hangu but ndaigara ndakangonyorova kusikarudzi kwangu ndichingofunga ndichiita bonde nemwana wangu. Worst of all, panguva iyoyo ndainge ndava nenguva yakareba ndisina kumbogara ndaita bonde nemunhurume. Then zvakazoitika ndezvekuti umwe usiku ndainge ndakatorara because ndaiwanzo kuti mukurara ndaibva ndazoisa maearphone, ndakazongokaruka ndapatika ndikabva ndaona kuti mumba mainge muine chiedza, ndokubva ndaona kuti chiedza ichi chainge chiri chefoni iyo yainge yakabatwa nemwana wangu. Ndakabva ndazosimudzira musoro wangu zvishoma nezvishoma ndichitira kuti iye asandinzwa. Ndopandakabva ndaona kuti mwana wangu ainge akatorasira machira kure kwakadaro uko, uye foni ainge akatobata achitoona mavidheos ebonde. Ndikabva ndatoona sikarudzi yake kuti sikarudzi yake yainge yakatomira achitoita chimhandara maoko. Mukoma ndakabva ndangoburuka, iye haana kana kumbogara awana mukana because akazotongokaruka ndatoburukawo tava kutotanga kutoita zvinhu zvisina basa. Kubva ipapo takabva tatanga kuita zvinhu zvisina basa, tava kutogara semurume nemukadzi tichitorara takatogukuchirana. Then ndakabva ndazoona kuti zvinhu izvi zvatiri kuita sandezvo, ndokubva ndazomuti iye aifanira kuti ange achitsvaka kwake kwekugara mushure mekunge azowana basa. Saka iye akabva azowana basa ndokubva azotanga kugara somewhere else, but ainge oti mazuva awo aanenge achinzwa kuda aibva auya obva andinyengerera tobva taita. But ndakazosvika pakuramba ndichiona kuti aiwa handichadi kuti tirambe tichiita zvinhu izvi nekuti hazvina hunhu. But deep down, even though ndambozama kupinda mune mamwe marelationships kutoti ndinzi ndafarawo pabonde, hunge ndatofungawo mwana wangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, awa ndo anonzi makuna chaiwo. Please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti munge muchindibatsirawo. Ndikutozamawo kutonzwisisa kuti chii chakaitika uye zvinokonzerwa nei. Saka zvakaitika mukomana wacho ndezvekuti pane pamwe pandakambodzokera kumusha. Saka ndakati ndadzokera kumusha paya, murume ndokubva azoti ndikuda kuti pamunozodzoka kunoku kuSouth Africa again munofanira kuti munge mazopedza zvakati nezvakati pane izvo zvatakaronga. Ndokubva ndati zvakanaka. Saka ndigereko kumusha mukoma ndakabva ndazobatwa chibharo nababa vepanext door. Asi chakandivhundutsa ndechekuti kuzonosvika ndichizonobatwa chibharo navo baba ava vepanext door, kusikarudzi kwangu uku kwainge kuchitovhuta-vhuta zviya zvekutoti kwainge kuchitonzwa kutodawo kutorarwa navo baba ava. Kana ivowo pandakazoti mandibata chibharo kaimi vakatoseka vakati, iwe tarirawo uone kuti sikarudzi yangu waizadza zvinhu zvako. Ende mukoma ndakabva ndanyara because ndakaona kuti baba ava vainge vatoita kuti ndinge ndichipedza so many times, kunyange zvedu takangorara kamwe chete. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo kuti ndinzwisise kuti zvinoitika here kuti unobatwa chibharo, but wabatwa chibharo kudaro wobva watoenjoya bonde ramunenge matoita. Nanhasi uno ndinoti kana ndikafunga nezvavo baba ivavava ndinobva ndatonzwa ndichitonzwa kuti dai vakandipama, but not zvinenge zviine rudo mukati, but zvinenge zviine kakudzvinyirirana mukati, kakubatana chibharo. Baba ava zvavakaita ndezvekuti vakauya pamba vachikumbira maturusi ndokubva vazodzoka mushure mekunge vana vabuda ndiri ndoga. Saka pavakandinzwa ndiri kubedroom vakabva vati vainge vadzosa maturusi, ndikati chingomagadzikai panze. Vakabva vatanga kutaura neni vakanditi ko muri kuitei? Ndokubva ndavapindura paya. Ndichingonovapindura ndikatoona kutoti munhu ainge atopinda mumba akatobata sikarudzi yake. Ndakada kuridza mhere but
vakabva vamhanya vakabva vandivhara muromo wangu ndokubva vatotanga kutondibata. Takambozama kurwidzana but vakabva vazondikurira simba ndokubva vatotanga kutorara neni. Ivo vakatoshamisika because havana kana kumbogara vakatambudzika kupinda mandiri because ndainge ndisitomborina kutombooma, ndainge ndakaita kutota ndichiita kuchururuka. Saka zvinhu zvakaitika zvinondinetsa mumwoyo mangu ende ndinongogara ndakasuwa nekuda kwezvinhu izvozvo zvakaitika. Hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hei pakaipa yo.